ZBF is a dangerous creature which no one individual should too soon profess to comprehend as to recklessly twirl around as with a personal pendant. In its wake lie the shells of many who too soon bequeathed themselves powers they couldn't handle. Tsambira mashoko kudaita kana Themba Mliswa atabva kuverenga awa ataona kuti aita kuti auye achioneswa ndondo aiwa nana makomichi achiudzwa kuti ngaanyarare. Themba Mliswa pana chaanoziva. Not subscribe or like on the bell icon. Panguva ine the situation iri munyika yeZimbabwe vanhu tikada kuifananidza nayo 2017 zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Vanhu vakuudzana zvavada mumwe nomumwe achitsondora mumwe. Panapa makomichi anobuda achireply to this post yaMliswa yamuri kuona iya inyora achiti shut up Themba Mliswa, zviri kuita naTungarara zviri kutofambisa zita remukoma wako mberi His Excellency ED. Ukaona uchitorwadziwa ziva kuti wakatovenga ED or else uri kupiwa mari yemuwando naTagwirei oro wakavimbiswa zvihombe chaizvo. Saka wava kuvenga Tungwarara because uri kuona kunge is a threat kwaunodya. Nyarara mani iwe usati nyangadza. You think mazimbo takapusa here? Iwewe hauchadiwe nevanhu. Saka the only way yekudzoka mugame kudzimikirwa paministry kana Tagwirei akapinda. Manje haudume vanhu hatina kupusa. Ndo mashokatokwa namakomichi after Themba Mliswa auya akataka Tungwarara. Panhau dzamakaona dzakatogwa naTungwarara over the weekend achiuya achiti mutungamiri wenyika yamazodanzo mnangagwa ngavarambe varipo, achiuya panguva ino achiti hatidi zvevanhu vanongouya vachizongozvidzimikira vachida kutora pawa vasina kana kumborwa hondo, vasina kana kumbosungwa, vasina kana kumbosangana nezvakawanda, vasina kana kumbopoisoniwa, achiti munhu ongoda kungouya achikutora chigaro nekuda kwemari. Takaona vana mutsvango vachifara vachipururudza vachipembera nemashoko aitogwa naTungwarara. Hatiri kuona kuti Mliswa hazi kufara nazvo. Makomichi ari kuyachimisa achiti kana uchibatikana nemashoko awa this means unotovengawo napresident. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuona kunzi vakomana vaudzana chokwadi ameno kuti situation yacho ichapera sei, ichadzimurwa sei. Pina comment section medu zvafunguro aim kuti udiwe pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.